Tatenda, I think gas iri kupera ukona kusvibisa mapoto. It shouldn't do that. How is everybody? Ndati gas iri, yeska nayo tem. Ndati gas iri nenge kupera kusvibisa mapoto wakazviona. Shimisa. Bliki cheke. Wameningi bagarishwa. Zvaita? Zvadirwa cheche. Zvadirwa cheche. Ndikuya hama dzadiwa. Rega uyi yangu rega sadzana mburi kwati. Tatenda BMN. Fake wechikana. Angasina kubvisa fake because ndatomudza kuti ndoda kuchinja uyu. Vanhu vakazouya because I think pakazongoya vakomana 3 type. Bata basa musharukwa. Chero kutora dzanga dziri uku dzacho idzodzo. Ende zvinhu zvacho komure yesi aiwa makanzi uri gosi ramaigabo wani ndatoona kuwanga uchituka uku asi zvatokuvhekevheke ndikubika sadza ravai ndoda sadza drati Facebook yakutyisa mamona musikana uya madirando ichadura tori dangerous. I'm just gonna die. I think I'm just gonna die. Nikuda dori. Kutongofa cheko. Esisibongi uri right. Ndati inini I don't understand this. I'm just gonna kuitiswa. Musikana uya Lorraine uya watakaitatikati I stand with Lorraine, I stand with Lorraine, I am Lorraine too zvima hashtag. Tichisa chitumira antijani. Chiti munhu atadzirwa zvinhu izvo kupi. Ndofunga aichiseka achiti enjoy. I'm sure she was having lots of fun. But chichema ndizvakunetsa Facebook mazuva ano mambo ndona ndichambopindura nyaya dzepafacebook kana kunzwirani tsitsi. Because these people are manipulative. And the sad thing is they manipulate you with nyaya dziri very sensitive. Andimazvona. Because zvakaita izvozvi now if someone comes here and tinongotarisa neunomuona chacha mavhidhiyo ake akuita chatobutarisike I cannot akuita mavhidhiyo lala akanaka soinyemba yakutonge fun. I can't do this. What I say I'm to it. You're sorry baby. Zvinhu zvacho zvakaoma because this is yes iwe shamwari wewe takatinyatsa kuitiswa. Well, not me, I don't know if you akakuitisa iwewe, but no, that's like some bullshit right there. I call bullshit when it's bullshit. That was bullshit. And I think they are actually people who go through this shit every day. And it becomes hard for us to see people who are actually going through this shit. No, can I tell you something? Yesterday you wrote a comment on my Facebook, right?
and then I only saw that today because yesterday I was like offline. But imi murukuitiswa nemunu. It's like how many people Tariro you not gonna Cape Town and I'm sure you know there's certain people like Zimbabwean community that you know vanhu vako vaunoziva kuti ava ndovaziva pakati not just like on Facebook, and some of those people you know them in real life and stuff. Vangani vakati vana Nigella hanzi Nigella vakationeka kangani kuti inini sisi ndakutoenda zvangu kunozviuraya. But where is Nigel today? Nigel is still on Facebook and probably laying low or something. It's just attention-seeking behavior. She actually wanted to kill herself because of that video. Imagine. It was someone named I can't kill myself like that. If she really wanted to kill herself because of that video, I don't think she would be exposing herself like this. It's not even funny. She's trying to be a comedian, but I cringe. Can I tell you something? And then if I want to kill myself, if I want to really kill myself, like today is the day I'm gonna kill myself, I would do it. I don't have to like go on Facebook and go on Twitter, on Instagram, or okay, add me to your live, add me Lala to your live. I'm going to say goodbye to my friends and fans and followers and whatever. If you really want to kill yourself, you just go and do it. I'm going to kill myself. You were somebody wearing my rope. Like I think I will give you the rope and then do it. It's just attention-seeking behavior. No. God. I can't kill Miralala. I was saying Kuti Munyika, not Munyika. In the whole world, there's so many Mbolis, Mboro. It's like I wonder, how can I kill myself? If I kill myself, I don't know what is on the other side of the wherever I'm going to. And then I kill myself. What if when I kill myself, I go to the other side and then it's just me? Me and my two hands. Never. Sorry, baby, I can't do that. I'm not gonna be here for long until my life. So thank you so much for joining. And thank you, Lala. You must look after yourself. Right. Don't kill yourself. Okay. Chacha, you can very comment here. Chacha has put up relevant. I think Chaga relevant, of which it's fine. We don't mind Chaga relevant. Link man later and up to Cape Town. And it was fine. And but many women came. I am Lorraine too. I stand with Lorraine. This was very pie in this one. Where are they? Where are they? You don't think was now Takuwa sake I'm a pens I'm a pens and relevance in Gaichako, but I think relevance in Dakuchagwa in Nezinu Snabasam Jikit Nona and we forget about it. Now Papa Chirukona Muskamukazi and straight I joke there are actually gonna be people who will be going through this shit story reviews singa dikutsvaga mbiri kana kuti say we won't listen to those people. What's tongoti tingaite zvemunhu achati mangwana anomuka akutoita ndakazonyengwa, and it's just and azvimbosekese I cringe. I couldn't even finish some of these videos and tikungodarika ndikati nai Jehovah kochi ndikati nai Jehovah kochi. I said never. No, am I winning? It's because Makuta. Look what I did. Did you see that? Look what I did. No, I mean at the stove. Am I winning? I'm not
Makuta each man for himself because of what? Because of people like her. So I think people should just know relevance. One you can get relevance with different things. Zvisingadi kuti upinze these sensitive issues nai. Akabaranzi taurako. Indakatopotsa ndarekodha iyo hashtag kundura ndombora kudari kwa. Padiko so ndarekodha hashtag ndakutora kuti I'm Lorraine too. I still with Lorraine. Nuna sida itiri pai. People Thelma said hi. Narasira Zabastovi Yabebu. Thelma said hi. Hi. Come close. Why are you scared? Mebo. Shakauma, that's now. This is just gotten to a place where I don't know. I don't know. Chi. And the Facebook, the Munungo Kure. Wapo, isho wakwitirwa ba live nembo chani wakwitirwa chi. This is the aftermath of Birepa Facebook imukuzunzwa. Uri kure it's all rose uchiona vachinzi la uchiona vachikurudzirwa vachinzi wakanaka vachinzi makazoita sei my god uri kure yezvinenge zvakanaka but once fame is dangerous and fame is uncontrollable izvozvi wakutomuka angova malife nengochani wazara kunana mvengembenge uko vanhu vacho ivavo vangu vaita I stand with Lorraine ndivo futi vakuita chi vakutika balance animazvona that is what fame does. Fame vanokupindurikira zvekuti oh my god fame yakaoma kani fame muchandirambisa nemurume matori naye handichauri mai who would have talked to my ex Tatenda. Who is Tatenda? Cousin wangu wa Tatenda. I don't go to grow Tatenda in my ex. Network yangu. Ndakwenda my god. Chase. Nevedwe kuti zvikuda kuti because the family it comes with a price and it comes with a very big price. Naiwe Tatenda titi ende titi zvatoita mangu mudirora because akuchinja TV nai mwari wangu naiwe titi iwe Tatenda ari misiling vanhu vakaoma ndakwenda ndokuona network yangu yakunetsa ndine wifi mana anamba reloaded get away kutsek kangochani kangu koma zona ushandifonere wai asi wakati replace Tatenda we ndi murume ina izvo zvakutodi yararipa koma newe mba reloaded koma zwana hanzi ndinherera wichinerenga pana mai vaya vanhu vainoti hanzi mwana wangu zvinhu zvacho just calculated manipulative shit zvokuti unotozvishaya kuti nhai mwari wangu chii ndo zvatava here vanhu venyu izvi chii inzara yatisvitava unozvishaya unozvishaya hese Belinda ndakubikira sadza remuri watakabvarawo kwarutoriwe unozvishaya kuti chii nzara yacho ndope yatisvitsa zvakaoma kani funo ngavatosimba sisi vaya my god ngavatosimba naiwe ndikukutsvaga uri ikoko hanzi yomuhorise mai sauti hai hamino musikana kumhorisa kari kundiziro
antinogara uchisveirira live yangu wakuda Unoda kutaura zina basi. Hai. Makupedza? Zvikubuda? Hai. Cousin, usechoke lorini. Euma. Usechoke lorini wewe. Tatenda na mebozi. I don't know. Payment. Zvingaenda kuti. Wakupedza? Waona cable? Until I want to welcome to the real world. The real world is full of pressure. Until I was one. That's how I live every day in the pressure you eat because you are always on the run. Saka ndudze kuti koka mwana akakaitika ndozvuraya because kwakude video wani yabuda. Pakachanonambirwa kubhege uko. Chatucheba kabudu. By God. And you will lose a lot. You lose God, my God. Sadzane haifirids yaka nenyama dzese dzaka rine kavheji zida katilego ufukata tukwa katilego o bye kurewo bye kuti pachiwo chaula bye kuti pachiwo chaula zangu chashona ndiri dodzi mavaziverera vedu tine video yacho tichamboiposta ndakaipiwa naLoveness. Max ndiani Lala? Is Max? Ende zvinhu zvacho. Zvinhu zvacho. Who is Max naive? Wait, ndakatotsva focus. Andisati ndadya. What? Naima unondiri dodzi. Hanzi voice ravo rakafanira nerako. Zvakaoma zvinhu zvepamba live video.